mukoma Freeman chatowo chikumbiro akomana. Imbe mabhiti anoti ting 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 anospaka kunakidze munzeve umu. Chatowe chikumbiro izvana dhuku. Zviri kumbashata mukoma Freeman, tokumbirawo hedu mudzoko kutanza. Mumise vanhu ari kubikirai mabhiti iwaya. Ari kumbashata aya. Nzeve dzangu kani mai. Kudo. Varume zviri kumbabhowa izvo varume. Vanhu ari kubikira ana Freeman matiti mahombe maridhimu aya anenge amene kuti titi afuro kana kuti chi zviri kubhowa miswa varume. Indai chero kunana Levels vachiri kutombobike zviri nana naPTK yapo. Kwete izve muri kuridza zviri kumbashatidza izvo varume. Masongo aya ari kumbabhowa yarume. Kwete kuti munhu agone kuimba but dzokai kudhanzo bata ana Sam Chris ngabike dhanzo yakudhara yai. Gundu ane some ari kuma beat turi kuimbwa nana utu tunana Donata Kelvin twana Vrado. Ndo tuma beat twetiri kuda. Kwete izvi zviri kumbashatidza rume. Vanhu ari kubiki vari kunyengera ana Freeman nanani kuimbe mabhiti aya. Miswa vakomana dhanzo vanhu ngadzoke kudhanzo ratajaira iri. Izvi zviri kushatidza izvi. Ndamba agumbuka pandanzwe masongo aya. Varume imba izvi mwarume. Imba idhanzo. Izvi hatizvidi.